My name is Catherine. I come from Bulawayo, Phuphuma. Ukudinga imali eka abantu abaningi antawazi ukuthi bathanda imali kunje so abantu lapha ufuna imali. Izinto zakarong Culture Studios. Bari tenderezana hona ndane dola kain pamwe vacho ndonopfeka yo madola sign pamwe vacho ndonomukira mangwanani kana Mwari vataura vanenge vatotaura kana Mwari vapindura vanenge vatopindura musatenderedzane musoro tsvagai mari musatenderedzane musoro tsvagai Mwari ngifulele wona mathuba ngoba ngingethwa impilo ibanzima ngithi Nkosi ngifulele wona mathuba ngoba ngingethwa impilo ibanzima ngithi Nkosi ngifulele wona mathuba uma ngingethwa impilo ibanzima Ngiyaphanda ngiyapusha ngiyahasla asiza mina Jehova zama ukuhlanganisa impilo ikolula Ngiyaphanda ngiyapusha ngiyahasla siza mina Jehova siza mina Jehova kana Mwari vataura vanenge vatotaura kana Mwari vapindura vanenge vatopindura musatenderedzane musoro tsvagai mari musatenderedzane musoro tsvagai Mwari Uyinkosi Nkosi Nkosi Uyinkosi enika amandla Uyinkosi enika uthando tenderezana hona ndane dola kain pamwe vacho ndonopfeka yo madola sign pamwe vacho ndonomukira mangwanani kana Mwari vataura vanenge vatotaura kana Mwari vapindura vanenge vatopindura musatenderedzane musoro tsvagai mari musatenderedzane musoro tsvagai kana Mwari vataura vanenge vatotaura kana Mwari vapindura vanenge vatopindura musatenderedzane musoro tsvagai mari musatenderedzane musoro tsvagai Mwari kana Mwari vataura vanenge vatotaura kana Mwari vapindura vanenge vatopindura musatenderedzane musoro tsvagai mari musatenderedzane musoro tsvagai Mwari